All right. Nozoita catch up guys. Ndoti makadi zvenyu kumativi mana kwamuri ikoko. Takavarairwa chaizvo nebhuku Sergeant Chimedza. Full of action. Rangotanga rine action. Very engaging. You know, tinogona kuzokurukura zvatinofunga kana zvatakadzidza mukati mebhuku iri Sergeant Chimedza, zvatakadzidza, what we have noted, what we have learned mukuriverenga. So ngatiise appointment for Monday na 9:30 a.m. kuseni Central Time. 9:30 a.m. kuseni Central Time. Saka here we are, trukuita Madimikira nasi. Alright, trukuverenga Madimikira. Inonzi imba isina goni chi. Inonzi imba isina goni chi. I think I will do this. Nasi tinenge chingobvunza mibvunzo. Patichauya Monday tichida kutaura nyaya yaSergeant Chimedza yaya. Or I'll come back on Tuesday nemadimikira minduro dzawo. Alright. Ndokutarisira kuti muri kuteerera, muri kunyora muma-comment section kunzwisisa kana kurangarira kwaunoita kana kuti uri kuziva madimikira iwayo. Nhasi mibvunzo chipiri tichauya nemhinduro dzacho. Alright. Monday ndichanyora communications musi weMonday kuma 9:30 kuseni Central Time. Tichange tichimbokurukura kumuonero watakaita bhuku raSergeant Chimedza. Imba isina goni. Ko inonzi imba yemhepo chi. Chinonzi imba yemhepo. Ko imba yerunyararo chi. Chinonzi imba yerunyararo. Ko chinonzi imba huru chi. Chinonzi imba huru. All right. How about kuisa gumbo? Kuisa gumbo muguva. Kuisa gumbo muguva. All right. Kuisa maoko. Kuisa zvimiti munzeve. Kana munhu achinzi akaisa zvimiti munzeve zvinenge zvichireva kuti kudii. How about kuisa misoro pamwe? Vakaita zvekutoita misoro pamwe. Kuisa mupfungwa. Chinonzi kuisa mupfungwa. All right. Kuisa muromo mumino. Kuisa musana panze. Kuisa musoro pasi. Kana munhu achitava kuisa musoro pasi anenge achireva kuti kudini. All right. How about kuisa ura pachigutsa? Kuisa ura kana kuti ura pachigutsa. Kuita zvemadhirezi. Kana kuti uyu anoita zvinorova. Zvinoreva kuti chii? All right. Kuita zvinorova zvinoreva kuti chii? Kuita zvemadhirezi zvinoreva kuti kuchii? All right. Inganidzi. Okay. So let's see. All right. Kujekesa kumeso. Kana chinzi munhu akajekesa kumeso zvinoreva kuti kudini. Akajekesa kumeso. All right. Ko kujekesa pfungwa zvinoreva kuti kudini. Kujekesa pfungwa.
Alright. Ndichataura dzimwewo ndichiwedzera papapa shomanana kokukaka naro kana munhu achinzi ndakakaka naro. I want to believe munhu wese anoziva iyi. Kokukakatirana masimba kana kudhonzerana masimba zvinoreva kuti kukanda mapfumo pasi. Ndakabva ndakanda mapfumo pasi kana kuti zvaakaita here zvinotokandisa mapfumo pasi. Kukanda nhambwe, kukanda nhambwe kana kuti nhano zvinoreva kuti kudii. Kukanda panyanga dzamushore, kukanda panyanga dzamushore zvinoreva kuti kukanda seri kwegotsi, kukanda seri kwegotsi zvinorevei. Kukanda shoko kana kuti kukanda tsambo zvinoreva kuti kudini. Akamukanda ziso, zvinonzi akamukanda ziso zvinoreva kuti kudini. Vanga vachikandirana makobvu namatete. Kukandirana makobvu namatete zvinoreva kuti chii. Kokunakurirana nyoka mhenyu, vakanakurirana nyoka mhenyu. Ndobva ndaremember song yaMatavire. Usandinakurire nyoka mhenyu imi vedu we. Chotojema nemunyengeri diabolos nyoka. Alright, kunakurirana nyoka mhenyu. Kokukanda mate mukanwa, kukanga. Yes. Zvakandikanga mate mukanwa. Kana kukanga mate mumuromo. Alright. Tatichimboya netumadimikira. Friday. I say good Friday. Enjoy your weekend, guys. Alright, enjoy your weekend. Be safe out there. Ndotarisira kuuya pano chitandara musi weMonday. Alright. Love you.